Papa, nous partons.
Remember, the woman showed a smile. I'm going to be a young man. I was in Roger, I think it is a Roger and Chen, and that's a blue one, but I didn't want to stand up. Ah, si, ni ne mo mo ni ne kwa tsai pa. Anora ti tabuti. Aka fami dana ne
apostoli Africa ndino na matapamu chiti chipeka chukafana asipo mitapamu kwa usheni mwa kwa wana kutu kwa kazo misisa papa ya kuchita siku chumwa kani kukati mwa kukwecha hii kuchumwa kuchu hau yei chini kesha siya na zina nisila kukulia kukulia Tungamiri ni umwe mbureka wanda ya ufa na umeka
kumwa zvokufosa kusamwa zvechikero chokusara uchinzwa kuti wamwa mvura asi ndaona kuti Satani uyu anoda kutoita zvokupuwa pressure ndipo ndaona kuti ungamwa mvura kusvika usingachadi uchidikitira ndaona Mwari waPauro achikubatsira chibva chichinamanuka Jehovha Israeri. Asi
Zanga ziri nyasha dzegore rino. Kandi namwe mutsvene vanhu vamwari ngavanyanye kuteerera nokugadzirira mwoyo yavo pamberi pamwari nokuteerera mashoko akadzidziswa ose panzvimbo ini swasi amurikaii ndo baba chibva nyasha idzodzo dzanga dzinokuruka dzichiita sokuti nyeredzi pagemenzi rabhishopi mweya mutsvene wandipa zvakadaro asi ndazvoti namweya mutsvene taura pane vanhu vose vanoita nezve zvinongosanganisira nezvegoldi jehovha ndanzi vanhu ivavo vawane nguva yavanozoteurirwana nabhishopi naika andaona ndaona mimigodhi nemabuda mari ajehovha watendera jehovha watendera ndaona vanhu vawaniswa mari vanochera vanotsvaka yanga iri nzira dzemaininyidzi nai asi ndanzi vanhu ivavo handina kunzi pano namweya mutsvene ndanzi vanhu ivavo vaone kuti vangateurirwa sei nabhishopi ndaona vazotenda pamberi pamwari idza dzichifurikidzwa zvedziri nyasha dzegore ripi kudzai jehovha kudzai jehovha maafurika edu ndine muprofita madhibha matebeland province bhishopu zhou ndine mashoko andapuwa nemweya mutsvene hangwe hai jehovha ndapuwa nemweya mutsvene ndanoona kunoti paita chiutsi chapfumbuka chaasira zvatati utsi changa chakakura kwazvo kwazvo asi ndaramba ndichinotarira nekunocherekedza ndichinosvika panzvimbo yaradza kunoti panobuda chiutsi chakakura kura ndaona mutuma paurongazhau africa anga ari pakati penzvimbo iyoyo asonga akanobata tsvimbo yake ndanopuwa akanobata tsvimbo yake asonga akatiradza kuti wanga akanobaya nyoka yanga yakakura aibaya ine tsvimbo nyoka iyo yaedza kuti ipukunyuke asi yataza yaedza kuti ipukunyuke asi yataza ikaedza kuti ipukunyuke asi yataza pakunopesira ndapuwa nyoka iyoyo yafa yakangonobawa netsvimbo yemutumwa ndikabvunza inzwi ramweya mutsvene ndikana tiko seiko jehovha mweya mutsvene akanondipa achinoti hausi kunoona here kunoti kurwirwa kwaitwa vanhu zvikuru mukati mezvimbo ino yematebeland asi vanhu vanoita basa rematexi basa rekutyaira vanoita zvematexi zvokufamba nematexi vanoita zvokufamba nematexi vachifamba nematexi ishanga achinondipa shoko iroro rakanodaro ndiri kunoona nyoka yanga yaida kunokura asi hongu yavurava nemutuma akaibaya netsvimbo yake zvikanhenzi rajehovha vanga panyida kuita usatani asi usatani hwazimwa hwazimwa nezara jesu isha haana kutendera mweya mutsvene wandipa shoko iro rakanodaro zvekuti pakunopedzisira zvaida kutira senge nyaya ingazi yataurikataurika nyaya ingandozi yataurikataurika asi zviradza ti dambudziko rangaranda kutonosumuka zviradza kuti taka tinoona dambudziko rakaenda kunonzi idambudziko raitika idambudziko raitika idambudziko raitika asi munyaya dzine chekuita nematexi kana nemukunoshanda basa rekutyaira vanhu vachinoita zvematexi vachiisa vanhu kunzvimbo dzakasiyana siyana saizvozvo zvakanodaro ishanga chinondipa shoko iro rakanodaro asi zvanozinenzirama yamuchene vatungamiri mwari wakubatsirai mota dzamungashandisa home pakunoita basa ranye remaoko saizvozvo shandisai mvura yakafana omeka kutokusha chaiko chaiko pane rima ranga rida kunorwisa basa rematexi panguva ndinge ngaida kunoteerai zvokunoti zvingaita sekunoti haya arabia serbia hidezeweotation under qotapri divine marinod with b11 ya ishandipa shoko iro rakadaro zvanenziramachiremorega kutya mwari wakubatsirai satani ndanobwainenaro dzino akunhu aparazvo zvikanenziramachire kudaiva kwatibatsira zokuda kwebasa ramwari mukati menzvimbo ine madhebhelendi mari achitibatsira ishanga chinondipa shoko iro rakanodaro vanga tachinamata pamberi poso hwajehovha garai ndipasi vatungamiri hareruya jehovha jehovha mweya mutsvene wanga hai mweya mutsvene wanga achinondipa achinoti vapostora vanhu nyaya yekukumbira pamberi poso hwajehovha mwari vanhu varege kunyanye kunofarisa ndabvunza guidance we rotation under qotapri ndabvunza inzwi ramweya mutsvene kana tikoseiko jehovha mwari hongu pane muprofita kana muroti wanga achinotaura kunoti vanhu vabude munyika vanhu vabude munyika vane shoko rakadaro kunobazwa nemweya mutsvene asi shaachinondipa onga achinondipa shoko achinoti panga pachida kunoitira chiitiko
che muno akachida kunofarisa asiri kwa nzira Jehova zvaita zvinonoda mutambo vaita zvinonoda mutambo ndiro kwa nzira Jehova mari yungano asaita zvinonoda yaka iyana vakati zvinonoda vachiji vachonga kwaite chibo yoyo vanga vasinga namati asiri kwa nzira Jehova wanita security muno iye wada kundoedzwa na Satan yaro kwa nzira Jehova mwari watoraza kunoti chitiko chacho kuungana nayo zvake ndiyo vasinga namati kuita garuti kuona kuti muchatwere kakanga ari mabiko echi asi Jehovha mwari achinondipa zvazvinoita pakati pechitiko chino Jehovha mwari achinondipa ndanobva umwe aita sekunoti wanosvaka nomwa zvakachidhaka wakaenda sekunoti zvakaurita papa achiita sekunoti akaenda unoumbuke akaenda unoumbuku umbuka pasi chego chego asi nokuda kweruzivo rwakawanda mazuva ano yaita nyaya yanokandiwa kandiwa mumadati mutati akasiyana siyana zvino zvakanga ndokanganisa chimiro chekunamata kwevanhu ishanga achinondi pashoko rero rakanodaro Jehovha mwari akanga andi pashoko rero rakanodaro zvino zvanenge zvike chii chakanganisa chinamato wana chinonati ko ndiani ko kuasi ko wangaita sei ko chimiro chakadai anga kundwa asatosvika pachinhano chakadai ko anga asingazivi here kunoti kunyange dange zvinozungamiri vanhu vasinga namati asi haunga zvinosviki pachikamu chakadai zvino zvakanganisa ishanga achinondi pashoko rakanodaro asi hope rinobva nezvira Jehovha zvakanganisa zvino zvanje manga murukadii zvimene vatevereri zvino vatungamiri kunyange nevateveri vanhu regai kufarisa munganonyangirwa munganonyangirwa zvikanokanganisa basa rako semutungamiri zvikanokanganisa basa ramwari sesangano revapostori veafrica zvikanokanganisa chimiro chemutungamiri nyange chiva chimiro chemuteveri ishano ndipashoko rakanodaro nemhaka yekuti chiitiko ichocho chakaja unoti chine rokanganisa mutungamiri mumuita ikoko pazvinopedzisira wanga udinezai munhu wanga achinokanganisa nakunyange mhuri yake chaiko chaiko wanasvika nyange nekumba wanga anonobva wanga achinosiya wanga achinorama asi ndichinobva nezvira Jehovha mwari vamwe wanga vaita sekuti vanga achinoti ndo wanga agara ari muno maitiro ani maitiro ake vamwe achinoti nezvokuti mazi wakaimira paungano yanga ine vanhu vakasika namati zvino shoko robva ranoti musasuko pamwe chete pajoko zine vasingadii vasingati zvino muiti wakanodaro wakaita kunokanganisa kunamata kwake uchida kunokanganisa chimiro chekunamata kwapostori veafrica uchida kunokanganisa kuita kende mhuri yake chaiko chaiko Jehovha mwari wakanga ndiri pashoko rakadaro zvino vatungamiri ngwarinai pakuita kwenyu kwose kunyange muri pachechi kunyange muri kunze kunyange mwava mubasa kunyange mwava muhama nehama dzenyu neshamwari dzenyu ishanga tinoende pashoko rakanodaro kuti zvichengetedzee umwari nekunamata kwapostori veafrica Jehovha mwari wanga achinondipa shoko iro rakadaro pangaita chinonamata pamberi pose vajehovha mwari ndanokuwava nemukadzi anga achinyeurwa zvekunotanga ane pamudira asi hapasi kuoneka kana angava pedyo ishe andipa achinoti hongu mhai mwari wakubatsirai nhai mwari wakubatsirai wavakuitirai tsitsi ndabvunza jerofai haizezi noti wudi bini posage anda kotafurai rai mairoshe newudi bini posage epa haleluya jehovha ishe Jehovha ishe Jehovha ishe ndakunze ndamandiiaisigo Jehovha ndokunora makanonira papa makanonira parutiri vakamachiedza kwedhongo panga paine mutongo chezvanga ari muti urisideiko handanoona kutonga ari muti rudzii asi mamuchira seke munhu wakachinotanha zvakazvine chekumusoro muchinodadamira kudai asi ndanobva nezvirama muchene ndobva ndanopuwa paita sekunoti hongo bishopu zvoo asvika asi anosvika kakanyota pamusoro nanoti zvaita nechekumusoro here hamuchakwazi kusvikira zvino ungachiita semuna unga achinobaya netsvimbo yake zvino napasi muchinononga achinobaya netsvimbo yake zvino napasi muchinononga manonga zvanoti zvanozara chinhu chananokonye zvirama muchene chamamakanobata ndikapuva zvazara ndikabvunza zvirama muchene kunoti koseiko jehovha mweya muchene akanondipa achinoti hausi kunoona here kunoti kunononga kwamaa muchinoita ndokunosunungurwa kwavanoitaaho ishe wakubatsirai mwari wakuitirai tsitsi kunonota kwamaa muchinoita ndokunorwiwa nekunosunungurwa kwavanoitwa nejehovha mwari zvino zvakamudaro mwari muchene akachinondipa achinoti musatye ishe andipa shoko iroro rakanodaro ndabvunzai nzvirama muchene ndikanoti koseiko jehovha mweya muchene akanondipa achinoti panguva diki diki anodereka pamashure apo manga muchinoratidza kunoti muri munhu hai jehovha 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 makamuita mabasa ekunotengesa tengesa here nemhaka ii ndichinobva nezira jehovha muchitonobuda muchinyatse mhaka ndinobuda muchinda kuchatse mhaka ndinotengesa asi muchidzoka muchinobuda muchinda muchinodzoka asi ndinobva kuda kunotengeswa tengeswa ishe achinondipa ukachinondi pashoko rakanodaro vangatoitaata pamberi pose hwajehovha mwari mweya muchinoanondipa achinoti
pane pakuno tikiza kwa mama shinaita pane pamaita tsaisika muno akuno matikana ibadi yanadera mashira asi pane muno akazira zamuti wanga anotenda sona sika kuno lipira azvanza zvino zvina chaka chaka chada chitiko chaka chine nguva yada uno pande kudzokera mashure zvishoma ishanga achinde pashoko iro rakandaro kana mano ranga achirema chakadaro makama makama ne mwezika anza malipiro